Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos, and enjoy. Yes, nyaya ndiyo yakatika kwaHighfields yemukomana akaita se akabatwa achiba mota muparliament kwaHighfields akataura kuti hawo mana ini mungondorowa henyu kana kundisunga but chandituma panapa kuti ndiye zvoita zvandiri kuita kuti inzara ndakatorohwa nenzara pakaipa guys saka ndo nyaya ichi iri kupisa iri kutenderera pamastreets esocial media dzatineti takangovhurira ziso takadzitarisira kuti ase takadzingwarira stereke saka foto remukomana ndeiro riri kubuda pakona apo iro mukomana akatoiswa marikiti asi abatwa achiita se achiba achishafa mota saka pakaipa. The voice is now yours in the comment section. Let's discuss kuti zvasvika ipapo here kana kuti ende mukomana upiwa judgment ipa vamwe vangati hamusiye handaba zvenyika here zveparliament hande zvedu ndezvenyika saka musiye atorwawo zvake vamwe vanga vachitaura vamwe vachiti pakaipa nyaya inonetsa kujaja anyway haana kubira munhu aba zvinhu zvenyika saka pakaipa right now hasati aziva kuti ari kupiwa mutongo upi kana kuti zvakamira sei asi ndo nyaya yangaita andaya nayo. Don't forget to subscribe kana uri munyowani panapa usati waita uchingotanga kusvika uri mutsva kana uri returning subscriber mafans angu ese ndiri kukuzivai. Thanks for watching this video. Thank you.